Togashira mchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Zita ndinoitwa Glory, and welcome back to this episode. Welcome back kana si Monday, and I hope you had a wonderful weekend. Aiwa isusu takaenda ku Mother's Day imekali. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Ndakapinda murudo naSugar Daddy vatete. Handiti munoziva kuti kuna baba, koti daddy, kozoti papi. Sugar Daddy vangu ava ndichavati papi. Ndakarangarirwa nedenga. Papi vangu ava ndichavati Amos. Ndainzwa kuti zvakanaka kuva pano. Ndaiva a well taken care. Honey, allowance yangu ndaiwana pavhiki. Ndaiva yakatoti samu. Ndaiva ndakatotengerwa kamota kekufamba nako. Ndaiva ndavhurirwa zvakare boutique. Saka zvekuti kunze uko kwaive nenhamo. Ndaizvinzwira panext door. Ndaiva ndaita tsvakirudzo dzangu ndikaona kuti madzipapi ava vaiva single. Ndaiva ndaita tsvakirudzo zvakare ndikaona kuti Amos ainge asina vana zvakare. Izvozvo hazvina kundishungurudza. Ndingaita hanya nemunhu asingade hake kusiya vana panyika. Ndiye ainge ane mareasons ake plus zvakawanda ndaisava nebasa nazvo. Changu kwaiva kutetena finance. Vatete takagara zvedu. Ndaiti ndaiva spoiled zvekurevesa. Kumba kwake ndaiva permanent resident. Zvekuti mamaids ake, even garden boy, ainge ava kutondiziva. Ndingangoti hafu yenhumbi dzangu dzaigara kumba kwake. Maroom ese ndaipinda, asi ndainge ndanzi ndisapinde mucloset make. Reason hanzi handifaniri kuzvitarisa pafloor to roof mirror rake raiva mucloset yaiva mumba yake yemukati. In fact, kupinda mucloset make ndainge nditore band chero zviite sei. Ndakambohandira ini chinhu chikuru chandaida kuna madzipapi ava yaiva mari vatete. Ndakahandira ndichiti vhele mucloset macho ndaitsvakei. As long as mari ichiflowa zvainge zvakaringana neni. Asi nekufamba kwenguva ndakava curious kuda kuona kuti iro girazi randingorambidzwa kutarisa rakagadzirwa negoridhe here. Kuda zvimwe rairutsa mari, ndaizowana maextra dollars pariri. Handidi kunyepa, ini mari ndaida. Asi after experience yandakasangana nayo, aiwa regai ndinotengesa mafriziti pamusike ndidye hangu cheziya. Amos umwe musi akaenda kubusiness trip kuSouth Africa. Ndainge ndakaudza Amos kuti handipo, ndaizoenda kuBotswana kunoorder bedding. Asi zvineiwo ndakanzwa kuti border kwaipisa, ndikadecida kupostpona trip yangu. Muflat mandairenta maibhowa nokuti painge paita electrical fault. Saka ndakadecida hangu kunochila kumba kwamadzipapi. Zvagara mahouse help ake aindiziva, saka ndakatosvika ndikavhurirwa musiwo sezvo ndaizikanwa nevashandi vake. Ndakasvika ndikagara mubedroom maAmos. Closet yake musiwo yainge isina kukiyiwa. Ndakafara ndikati mudzimu yakombora. Ndoda kumboona kuti girazi rembiri iri, what's so special about it? Ndakanovhura mucloset muya ndokuona zvokwadi mune mira rakanoreba kubva kufloor kunobata ceiling. Mira iri rairatidza kuti harisi riya rekuti unopinda wotenga mushopu, asi aya ekuti unobhadhara mari kufactory. Factory yogadzira zvaunenge wati igadzire. Custom made. Ndakatarisa girazi riya, asi instead yekuzviona ndakaona mugirazi mune mai nevana vachichema vakanditarisa. Asi ndaikanganisa kuona here. Ndakaramba ndakatarisa gilasi riya, ndikaona mai nemwana vandifuratira, asi pagirazi paya painge paine mvura inenge misodzi. Ndakambwaira ndichida kuona kuti zvandaiona ndizvozvo here. Handiti mese munoziva kuti girazi normal color yacho iri colorless, asi iro rakasanduka rikaita dema. Hongu from colorless to black, pitch black. Vatite zvakandityisa zvandakaona pagirazi. Ndiva nani vaichema vakanditarisa. Kone mhaka mira rainge rashanduka ruvara. Nemhaka Amos aisada kuti mira iri rionekwe neumwe munhu. Secret yemira iyi ndei. Ko mari yaAmos yaimbobvepi? Paiva nenyaya apa. Link yandaenda kutsvaka ndeyaAmos negirazi pamwe chete nemukadzi nemwana wandainge ndavaona. Ndiva nani vainge vari mumira. Ndiri pakati pekupishana nepfungwa,
Ndakanzwa Bianca maid waAmos ogogodza padoo rebedroom akati boss vaiva pafoni vaida kutaura neni. Ko Amos aisimbofona paselfoni yangu, ko nei ainge afona palandline yepamba pake? Mubvunzo muhombe ndewekuti ainge aziva sei kuti ndiri pamba pake. Ndakabvunza Bianca akati ainge asina kumbotaura naboss, akatofungawo kuti zvimwe ndini ndainge ndavaudza kuti ndiri around. Ndakanzwa Amos achifema ari pafoni kuri kushatirwa. Amos ainge akadumbirwa shemu, aipopota zvekuti aisakupa chero chance yekupindura. Amos akandiudza makunun'unu magaramoyo, akandithreatena kuti kana akadzoka muZimbabwe hakuna chakanaka. Ndakaita chipatapata kupfeka hembe dzangu. Ndaizomboenda kumusha kuna mbuya vangu, vatete ainge asingakuzivi ende ndainge ndisina kumbobvira ndataura nezvako, so ndainge ndiri safe. Bianca akazouya akanditi aida kumbondiudza, asi akaona tiri bhande nebhurugwa akatya kutaura ndaizoreva kuna Amos. Bianca akarondedzera kuti paiva namai nemwana wavo vaiva vasvibirwa. Mai ava vakakumbira pekuvata. Bianca anotaura achiti akanzwa vanhu kuchema usiku ihwohwo, asi haana kuzoona kubuda kwamai ava nemwana wavo zvakare. Ndakati handitsanangurire zvainge zvakaita mai ava. Akataura vanhu vandainge ndaona mugirazi nemo. Ndakanzwa kala kupera kumeso kwangu. Vatete zvakapindura mibvunzo yakawanda. Zvakatsanangura kuti sei Amos aiva uncle bachelor. Zvakatsanangura mari isinganzwisisiki. Zvakatsanangura kuti nei mhaka yei ainge asingaroori, aiva pasi pemhiko. Ndakatuta twangu twose ndikaenda kumusha kuedza. Laini rekushandisa ndakachinja. Ndakazombofonera shamwari yangu Lisa, akanditi Amos akambosvika kamuti akamuudza kwandaiva ndiri aizomutengera foni nyowani. Zvekuda mari zvangu ndakasiya. Ndava kurarama honest life, asi pfungwa dzangu dzinoramba dzichidzokera kuna mai nemwana vandakaona pamira. Vatete ndinoziva vari trapped mumba maAmos, mweya yavo iri trapped uye vari kushandiswa nemishonga. Ndoshaya kuti ndingavabatsira sei kuti vasashandiswa muurombwa uhwu. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadii tete, ndiri mwana ane 15 makore. Ndine dambudziko rekuti ndinogara nastepfather, amai vangu nemunin'ina wangu. Mukugara kwataita uku handina mufaro. Tava ne4 years tichigara tose, asi hatina mufaro ini nemunin'ina wangu. Tinenge tichitambudzwa, kutukwa tichinzi dzokerai kuna baba venyu. Asi hatikwanisi kuenda kuna baba nekuti kuna stepmother variko, asi kutambura sevana tinogara tichema. Amai vangu nababa vangu stepfather vanogara vachingotukanawo zuva nezuva, asi hapana chinochinja. Dzimwe dzenguva vanotoita kunge pasina kutukana kwavamboita, vakutofara, isu takuitwa mapenzi, takupiwa mhosva. Dzimwe nguva togona kurohwa zvichinzi manga muchipindirei baba venyu. Rimwe zuva stepfather vangu vakatombondidzipa mai vangu varipo. Mama vakabva vati handimo munyaya dzenyu, itai zvamuri kuita naikoko. Amai vangu nyakundibereka vakabuditsa mashoko iwawo. Saka apa ndinokumbirawo rubatsiro rwekuti ndokwanisa kuziva kuti togarisana navo sei, because ini semwana handichakwanisa hangu. Upenyu hwacho hwandiremera. Handina kwekuenda kunze kwekugara namai vangu nekuti ndivo vanondiitira zvese. Baba vangu vacho havana zvavanondiitira. Ndokumbirawo rubatsiro tete. Right, this is a very complicated situation because mwana ane 15. Handi muri kuona madzimai, kana matsvaka mastepfather, togara tichitaura kuti kana pakutsvakwa stepfather, gadzirisanai zvakanaka nevana. Mwana haachazivi, ndopa mwana paanogumira akuzotiza akuda unoita street kid, because munenge muchitadza kugarisana zvakanaka nevana. Handizivi kuti what can I say, because mwana ane 15 hagoni kutaura namama zvakanaka. Handizivi, I don't even know, handizivi kuti comment section veda, handizivi kuti vedare munofungawo kuti zvingaitwa sei, because mwana ane 15, unless kana akanotaurana namai guru kana nagogo kuti ende ndo zvatiri kuitwa tibatwe zvakanaka. I don't know kuti munosuggesta kuti kudii. Alright, regai tipinde munyaya inotevera iyi. Tete muri sei? Ndinokumbirawo vanhu vanondibatsira kunamata ndaneta neupenyu. Ndiri mukadzi akapinda 2 mamarriage zvikaramba. My first marriage takasiyana nemurume
aiti tichisangana pabonde airuma mukati zvekuti aichema mangwana. Totarisa toona pane black mark, akatiwo nezvangu akonewa. Second marriage ndakarambwa kuti wazvara mwana musikana ine ndoda mukomana. So last year sisi vangu kune kwavakaenda kunobatsirwa varwara, ndokubuda nyaya dzekuti zvinokonzerwa nechikwambo chababa vedu vanotora uri mushonga, vakanotora uri mushonga welaki. Ndine masisters too and vose vakashayikirwa nevarume, so zvinonzi hachidi munhu wemurume patiri. Ini upenyu kungoshingirira, hapana chandinoitawo changu, ndingori munhu. Sisi created a family group revana vemumba medu, ndokuzoona kuti vanhu vaizviziva asi vachingorwa hondo dzavo vachiita kupuma baba uroyi. Saka taifanira kuita meeting muna March because everyone is based South Africa. Sisi was the only one to travel from Zim. The day she was supposed to come, baba vakabva vakwira bus to Zim the same day. Ndokubva zvapata. Out of nowhere, vavakumba ndokutaura namukoma vakuru kuti hey, munondipuma uro imi mose vana. Saka vana ivavo pakawana anofa ndio uchaziva kuti wodini navo. Ndinoshuvirawo kuti tive neupenyu huri nani. Zvekuvata nevanhu vausingazivi. Handichatauri pane this other time. Ndaenda kumba pandakamuka ndichinogeza. Ndaiyerera urume sendapedza kusangana nemunhu. Saka zvinongorwadza kuziva kuti baba vako is behind everything. Asi havadi kuzvitsanangura. Laki rakamboshanda asi mari yacho yaisashanda kwatiri isu mumhuri yavo, asi kuvanhu navo vanguva munhu asina chaanacho ndingafara ndikawana kubatsirika. Manzwa panzi kwai sisi ndoga vari kuZimbabwe chakatiwo vauye tizotaura musi webaba ndokura ndokuenda kuZimbabwe vapedza vakati muri kundipuma uroyi. Zvakaoma because kana pane maproblems, let's say your children are going through stuff, zvakangonaka kuti tigare pasi vana votaura kuti daddy izvi ndo zviri kuitika kwatiri, how can you help us also? Children, chiro nema 40-year-old children, they are still your children. We also need to give you parental advice. You know what? I've just realized one thing. Last week we were talking now Sisi vaitaura kuti kumba kwavo kwose aiwa ikoko zvotosika kuti baba vakabata mushonga ende vakaisa zvikwambo. Saka vari kutotaura kuti ivo havaroorwi makore afamba, vanhu vanenge kutosvika 40 kumba ikoko hakuna kana munhu wana akaroorwa. Saka ndakazotaura napasta, pasta vakati you know what? Because tine vanhu vakawanda vari kupindana nezvakadai, zviri nani tiite Zoom prayer meeting. Saka we are working kuti toita this Wednesday rekaudi this Thursday. We want to start prayer meeting because kuti ndicharamba ndichiti endai uko hazvibatsiri. We need to start praying. Anditika saka ndichasiya Zoom link kuti ndichaisa flyer musuwa ndetika napasta vaconfirma so that vanhu vose vane zvichemo vauye. Handiti ndinokumbira kuti vanhu vari serious pakunama chiro tikaita 2 chiro tikaita 1 it's okay because pane vanhu vari kuda help zvachose. Alright, hi auntie, how are you? My mother is looking for a companion from age 51 to 65. She's 51 years old and looking for a companion. My dad passed away years back and they have been seeing kuti. She's very lonely. She's also a very strong Christian. Interested people ngavandibate pa number E. Mama vari HIV negative, so I'm going to put her number. Saka, and she does not mind long distance. Hands we start from there. Thank you for helping. She wants even more. Wekungotaura naye pafoni. Saka tikuda munhu ari macho, tikuda vanhu vakakwana. Paweekend apa pana umwe mukoma vakati vhiringidza vatifona 5 minutes go 6 minutes go uri kudei. Ndiri kuda musikana. Alright, chipinda mugrupu remasingles utaure nevasikana vacho. Hapinda mugrupu reainda 1 by 1 achifonera vasikana vose vaya. Vaya vakadzi vakati tiri kuma40 suri mudoko richanana fana. Saka what I'm saying is kana application tikuda vana daddy vechikuru tikutsvaga stepfather. We need a stepfather from 51 to 60 anditika. Alright, ipane nyaya yakanyorwa nechirungu. Anditika, I need you to listen to this story nechirungu. Vasingadi chirungu, sorry zvenyu. Hi auntie, I hope you're well. I don't have a confession, but I've been listening to your stories on YouTube and I understand Shona, but I can't write it, so I'll write in English. I think she was supposed to write in Ndebele. Next time, if you have any story in Ndebele, I can read in Ndebele. Of course, anatonga andigonangu, but it's in Ndebele ngiyakwazi ukusifunda. I've heard you reading so many stories that I can relate to. Then I realized I really needed help. So I was raised by both my parents, but I grew up thinking that the woman who gave birth to me died.
when she gave birth to me, because my mother used to call me names, every insult, and I was that child that everyone knew that I was beaten every day. So when I was growing up, we used to be a very big family. We stayed with my cousins who were orphans. So if ever anyone would do something or complain about something of theirs missing or money stolen, my mom would hit me. I was very thin and unhealthy, a child that always had scars without appetite. So my mom would used to call me Manduguloya, Mkoba, stroke Chikwambo, Godoy, Godoy imbo yakaonda. All sorts of insults. All that made me think that I wasn't a child. And the painful part, everyone in the family hated me. I only got love and peace at school and from my father, but he worked in Botswana. So he would only come home after some month. So I got used to it and I got strong that I couldn't feel any pain when I'm being beaten. I started doing my laundry and cleaning when I was in grade 1. That made me choose not to play because I would be scared of making my clothes dirty, because even washing was not easy. We were so many using the same dishwash, the same dish to wash and one iron. So time went by. My cousins grew up and got married. Some went away for greener pastures. Then when I was the eldest, I decided to do laundry for everyone because I didn't like the kind of life we lived. When I was in Form 2, my mom got paralyzed, one of her left side, and my father had started to come home only once or twice a year. I'll be taking care of my mom and siblings until Form 4. My mom got worse, both hands and one leg wasn't working at all. So I'll put her in a wheelbarrow to take her to the bathroom and bath her and take her back into the room. At the age of 17, I became a mother to my siblings and my mother. My father will send money, maybe enough for 2 kids for school fees while there were 4 of them, no food. And you say I must try and balance that money in everything. I watch my mother trying to beg him to come home and take care of her with tears, but you only say he's working. Then one day I asked my mother why she was treating me the way she did. She said people in the family said I wouldn't understand. The only answer I got is that she wanted to prove people wrong. Meaning the family would say she's abusing the orphans. So she had to take all the stress on its own child. So no one will talk. At 18, she died. But when I was in Form 3, I woke up one day preparing to go to school. I went to brush my teeth and I felt a sound behind me. When I turned my neck, right hand side twisted like it was cracking. The next thing, I found myself lying in the house with my mother crying beside me, saying I was hit by Ondova. There were people praying for me, but since then, I wasn't myself. I started being forgetful and scared. I lost confidence in myself. Even in all the abuse I endured at home, but I was a very good student at school, very smart and confident. But all that slowly faded, and I struggled at school. It stressed me because others started laughing at me, saying I used to be a know-it-all. Where did it go? What I've realized is that it's getting worse every day. Now, sometimes affect my work, even my socialization. Because when I'm with people, I just run out of words or ideas. Even when I want to say something, I just forget. Auntie, I've prayed to God to restore my life. I can't afford a psychologist. Please help me. Even if it's a prayer session, sometimes my mind just goes blank. I'm a mother now. I can't even help my children with homework. Sometimes she asks how come, I don't know. But my report shows that I used to come first in class. It's really painful. Yeah. All right. So Hans, if you go through trauma, because you see Kuti, her entire childhood, I abused. She was abused. Achirowa, achinzi mugodoi. And the mama was doing this because it was a big family. I just assume kuti maigara kumusha. So it means kuti pane panana tete, pananani, pane ma-orphans. So everyone is looking at mama. Nanditika, so mama should behave. I understand this. I'm going to tell you why. She'll behave in such a way to prove kuvanhu kuti havasi kuabhisa vana. So she starts beating her own child. Vachituka mwana, vachisabhita nesi. Saka mwana ari kuti ini ndakarohwa kusvika pakuti handaisawa pain yacho. Ndakava mwana, she
childhood hapana childhood because she could not go and play because aityika kusvibisa hembe akazosvika like she's a parentified child. So it's obvious your brain is trying to forget. So when you forget things, iye zvino manje brain haizozi kuti zvanezuro hatinofanirwi kuzvifogeta. Handitika brain inongofogeta zvese. So let me tell you a story what happened once upon a time. Taige tiri kumusha. I know the person is going to be watching this. Taige tiri kumusha tichidya nzimbe. I think I was grade 1 or grade 2. Grade 1 I think. So mwana watete vangu takaungana tiri pamoto. Tiri kudya. So anonoza kumusha kuti kudhara I don't know now. Would go kumusha vana vabamunini vana vatete vana holiday munosanda kumusha. So tenge takamira pagomba. Moza kumusha kunocherwa gomba remarara. Saka mugomba I think yanga iri nguva yekuwa katwa kuna August I can't remember. Saka munenge mune maguru moto. Saka maguru akabatidzwa moto. Isu sevana tikaenda pagomba apa. Angari makuseni tichidya ipwa. Saka pataidya ipwa foni yako pane munhu ari kufona. Saka pataidya ipwa taitora ipwa dzedu tichidzikandira moto. But I want you to see this up. There was no adult supervision. Tiri vana inini ndini muhombe this time I think I'm 7. Very thin. Malnourished and all. Then I think my cousin was young, maybe 4. Angari mudiki. So tamira pamoto, I want you to understand. I'm explaining this so that you understand. Kutaurwa na Heidi. Tamira pamoto tiri kudya kukanda chi zvatomenya zvezvepwa zvamugomba. Saka mwana akauya akadi akakanda. Pakakanda naiye chipinda mugomba nemoto waipfuta. Mwana akatsva. But this thing happened so fast. Saka ati achipinda moto. Pandakaona kuti mwana, because ndiri muhombe but ndiri grade 1. Pandakaona kuti mwana apinda moto ndibva ndatevera ndikanoburitsa mwana. But do you know kuti munhu akatukwa musiwo ndiani? Ndini. Munhu akatsva uyu akatsva zvekuti right now atova nevana vake munhu mukuru murume mukuru but ane mavanga ekutsva since childhood. And ndini ndakamburitsa zvekuti vamose vakaramba vakamira vakatolesa. And ingadai takaregedza if I didn't jump into that gomba. Ingadai mwana akafa. But mwana akazobuda. But ndakuudzai kuti because mai vangu vanoti ivo ndanga ndiri muroora pamusha apa. Saka I had also to act to prove kuti I'm not happy with what you did. But ndakuudzai ndini ndakaburitsa mwana moto. Mwana akatsva mwana yakaita mablister akatsva. Asi ndini ndakatukwa. I was the bad person, the villain. You understand me? Ende zvinokutsemura moyo wako. Ndoda kuti vana mama muzvizive kudzimba pani munenge muchituka vana muchiti tiri kuitira hamwene kuti vaone kuti you know I don't know whatever you're trying to prove kuti you're not a bad person. Nomuchikanganisa. Don't do that. Musazviita. Kana mwana agona, I was the hero of this day. Up to now, I know my son knows kuti Mama Gilo helped me. Up to now. But zvinoita sekuti ini ndini ndakanga ndiri Satan ndini ndakapinzira mwana ndini ndakakandira mwana moto. Ende vanhu vasondra chii chaitika mwana akanda azvikanda ndobva atsva. You see. Saka musazviita izvozvo because inini pachona ndofila kuti kundaita zvakanaka. This is me as a child. Right now I'm makore mangana how many years later 30 something years later but I still feel kuti ndakakanganisikwa and no one is going to apologize. Anyway, Heidi, I don't remember the story yakabva kuTikTok out kuYouTube but we have people who can help you. Please just inbox me and itika. Alright, regai tipinde munyaya yokupedzisira because time yedu it's 8:10 mausiku. When I gave my life to Christ, there's a certain system that was introduced to me. Later on, practically taught me the process of that system. I was in business, very small and thriving. But each time, pandai wana mari, before I could fulfill the plans I had for the money, a problem would arise in my family, church or friends, even random people. One day I was coming from work. I saw a lady seated by my gate with infant twins. Just one glance gave me all I needed to know about that woman and her life challenges. Ndawe ndaitawo 100 years kangu. Ndakatoka peta kuseri kwewalet. When I spoke to the woman, there was a certain age that came over to help that woman. That age I realized that it was the Spirit of God that would take over me. Well, ndakazorara kawaya kaya kadova history. When I woke up the following morning, ndakabata mutsvairo cleaning kuti ndiende kubasa. And I was like, nae Mwari, why indicate Mari every time kunouya munhu ane problem? And ini wacho I always felt to resist the urge to help that person. Even ndichitoziva kuti this is my only money.
ndozongona mari iya ndisisina. And I was given a Bible verse, 2 Corinthians 9 verse 1 to 15. But it came to me so heavily with the revelation that people pray to God and he gives me money through my work and then sends me to his people. Metsi dzacho, God was working on it. And mari yandaiti ndeyangu was never mine, but yaMwari yavari kuda kuisa kuvana vavo that are praying to him. When I give them, they must not thank me, but thank the Lord and pray for me. In wacho, I should also thank God for this undescribable gift. So from that day, I just denied myself and put things of God first. Not because ndinogona sterek, no. Ndaita pamwe pandaiva selfish. So hey, imika namayo ndaiona ipapo inenge isina kumira fine. So pane pamwe pandakashaya kana mafuta ekuzora chaiwo. Ndatenga matiles nemari that was meant to pay fees for my orphaned kids. Imika ndakatambura kusvika ndabvunza Mwari kuti how far, and I was reminded of my disobedience. So I tried nepandaigonawo to be a better, no matter how small. Pamwe I'll just buy potatoes for my pastor. And obvofuna what iwe rapa uchinzwa Mwari waunonzwa yeye. Ndabuda nenzara makuseni ndikati dai mune potatoes. So when I came back ndikamaona, I thought vana vazotenga. Saka ndavati ya mawanepi mari potatoes. Ndopavati ndiwe wauya nawo. So well, this happened most of the times I'll do something for someone, including my father. Pana mai ndaigaroona in my street with his son on a wheelchair. Ndaitovaziva pavaigara, but I never spoke to her. One day ndakapfuura neroad pamba pavo. On my way home from church, vandangotanga kuchema, and I didn't know why. I got home, ndichakabatikana. Ndobva ndati let me go see her. But then ndosvika ndichiti ndavingei. Ndobva ndatora 2 kg chicken from my fridge ne 2 kg rice. Ndobva ndaenda. I go to the house, ndikavamhorosa. Vaisaratidza kuva nemaproblem avo, vaitoseka. Ndikati ndauya kuzoona mwana, vaitova panze naye. Ndakuenda, ndobva ndati tambirai ka small parcel musare mushe. Vakanditarisa, vakaridza mberi. Ndikati ko indava, zvikanzi pindai mumba. There was water boiling on the stove. Vakati ndanguri ndagadzika mvurai. Handina kana pekutangira nemwana. Hamuna kana upfu. Ndakachema. Vakati I was praying kuti mwana chirema Mwari. Dai aisika, ndainoshandawo. Zvino ndodii. Ndopandakaunderstanda system yemari. All this happening, I wasn't paying much attention to the growth of my business. Rakakura in a very short space of time, from 30 to 100, 300, 500, $800, 1,300, 1,800, up to 2,500 profits per month. God creates need for you to seed so that you reap. That's how you create your capacity. Until now, we have civil servants. Vanonza, hey, vanotambira ma-RTGS asingakwani. But ukatarisa life yake, tell me, metsi dzake dzinobatana ere. Vanhu ndevamwari. Some understand the system that brings sufficiency, and some are not even reaping from their seeds, but from their mother's seeds. Onerera imwe yavakambobatsira. The study I did for this system is you must never do everything for yourself. Mwari vakagadzira seku, where I give to John and Sue gives you $8, Sue receives 12. Shingodaro. But life inooma when you become selfish and you'll be thrown out of the circle. Then dry season begins. Forgive me. Let me go back to Nyaya. Ndopandakati let me buy my car. Mari andaiwana was enough to pay for the importation and duty. Well, I paid 2.5 before the driver and port charges 1.5. Hande kuduty, ndakaita 2 months, failing to raise $2,700 aidiwa. Kusvika mota yava pachirundu. Imwe friend akati ane murume westep daughter ya tete yanzvadzi yababa vake that works at Shirundu. Let's talk to him. Achengete mota kumba kwake. Sure, hana kuramba. Yasvika akaisa kumba kwake. 2 days later, that friend called me. In fact, he wasn't my friend, but ndaitamba sister yake Chipinda, same church. He called me Muripi. Next thing, he came with my car, paid in full with invoices. Ndakadedera kutadza kusimuka where I was seated. He then came to me ndikati tamuka. Waiwanepi mari yese? Akati ningi. Watete uya. You can't have your car held at the border. Let me pay for it. Kana vazowana mari, vanondipa mari yacho. Mbichana. Mama Bishop vakandifonera. Vakati chipavuriro achakodzwa. Hapana akaitira Mwari, akasiwa akadaro. Ladies, this is one of my many big testimonies.
I'll continue sharing with you. Maybe someone will raise up and start working mundima yamari. We might not have the gift of re-giving like me, but une area that you really know ukaibata kuitira Mwari vanhu vanomirawo. Please usaverengera kuita what God has purposed you to do. Pamwe vanamai vako God raised you kuti uzovaendesawo kuHarare. Iwe wakuti hey my husband this and that. Vamwe vabereki venyu makunyara navo. Vane ma-friends class that can be seen with your parents with chapped hands. Vamwe vashandi chaivo unopa munhu imwe mari isingatengi chinhu just because ndo dziri kupiwa vanhu mazuva ano. Yet you know you are earning more than that and you can afford to pay them decent wages or salaries. Those workers, God trusted you with their lives and the lives of their families. You are accountable. You'll be judged one day and lose everything. Mwari havadhake momusi will reward all your good deeds. Remember, as long as the earth lives, seed time, harvest will never cease. You reap what you sow. You are always in your seeding and harvesting time. Kumirira Mwari kwakanaka. Only if you have sowed something that you are waiting to manifest. Make it a lifestyle of giving out of the good deeds, because that's our seed. After many days, you shall surely reap. May you be a raven to someone's life today. Alright. Muzora nhasi tadzidza zvidzidzo, aiwa zvidzidzo toramba tichingodzidza kuti ngative vanhu vanoshandira Mwari. I think nhasi ndanga ndiri a bit blocked. Hamene kundofunga asima yangu hamene zvairi kuita, but ndiri pama1 pakufema, but I think manga muchizviwa kuti ndinekakuwisa kandiri kuita. Guys, tokutenderai nekona chironga kwamaita. Mwari vakuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Regai timbono tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Musarega kuramba muchitumira nyaya dzenyu handiti. Then pana mama vari kutembisa, vari kutsvaka munhu asina hembe dzekupfeka. Kwete munhu anotora hembe unotengesa, kana kuti vanhu vanozoti moda kuti pazvikwambo apa vari kutsvaka munhu who is in serious need of help of clothes. Vane hembe masize 32 but dzakanyanya dzacho hanzi matrouse. Vari kuti maybe she gained weight or she lost weight, I'm not sure, but she wants to give clothes. So if you know anyone who doesn't have clothes, just inbox me. Handidi munhu asiri serious kauti munhu anozoti hembe dzenyu semuri kuda kutipa mune zvikwambo. No, don't ever come to insult me, because tokutendai nekona chirongo kwamaitra. Mwari akuitirai zvakanaka. Tatenda. Bye bye.